TV atibatike zvechopu-chopu. eZimbabwe ndadzoka zvekare handizivi kuti tingadziti good news here kana kuti bad news, but what is happening panapa zvinhu zvekuti zvinokwanisa kungorefresha brain dzemwe munhu, but I understand kuti kune vanhu vasangana the same problem iyoyi uri kufamily side is bad news and I feel sorry for them. But nyaya iri panapa yakamira yakadai so mhuri yeZimbabwe regedza tiende tiwandire kusaidi ka rine vanhu vakanyanya kuaffectwa zvakanyanya nechikwata ichi. Anti-illegal immigrant group March and March has confirmed the death of its leader in Ekurhuleni, who was gunned down in an alleged assassination. Some other reports vanoti anga achidzinga ma-foreigners anobhadhara ma-protection fees. Izvi zvaizoita kuti vasawane mari mukudzingwa kwema-foreigners. Ndinoziva kuti vanhu vakawanda vakanzwa kuti ma-protection fees they don't know kuti zvinoita sei, zvinofamba sei panyaya dzama-protection fees apa, because iyo nyaya yema-protection fee ndoona kuti vanhu vakawanda vanotodzonzwisisa zvira zvinoita kune chikwata zvimagangsters zvezvo zvokuti zvinotoziva kuti nzvimbo yakati inotongwana nanhingi and ananhingi vavo ndo vanomeka shoti timu rezvimaspaza shops netimu rezvimanhingirikini zvezviya vanenge vachibhadhara ikoko. Hapana munhu anofanira kuita se kuvabata-bata, then vafanhu ava nedzungu vakasvika vakanoinvada because vari kungotemba kuti ndo varidzi vecertain location vakati aiwa isusu kuno kuti tatobata network yatobata ndisu vanhu vemarch and march tiri kutodzinga every foreigner. Asi ese maforeigners anodzingwa especially enda muJozi unonyatsozvinzwisisa zvandiri kutaura. Pinda muJoburg izvo so muJoburg city unozvinzwisisa zvandiri kukuudza izvo because kune nzvimbo dzacho it's just that munhu azokuudza kuti inini ndine protection fee dzangu dzandinobvisa because vanoziva kuti vanhu vanoshungurudzwa vanoendwa sei. But kana munhu atone protection fee kureva kuti magangsters vagadzira source of income yavo yekuti isusu tichakuprotectai and hakuna anenge achakubata-batai. But this young man nekuti aiwa isusu because tine organization yedu amen organization dzacho amen utawazi kuti unotanga wambopfuro nematsoka evanhu ivavo matsimba evanhu ivavo vakungomacha avahambe avahambe ndobva vanodzinga vanhu vari kuita tumabusiness tudika wodzinga chero munhu. Do you know kuti munhu chero anogosha nzondora anoona kuti ndichigosha mautwana angu kudai so ndinokwanisa ka protection fee kangu get 300 rands per month. Kwavari it's a lot of money because inenge ichieda kuwedzera pane imwe vanenge vari kuwanana kudhara. So this is the current news right now, the current situation in South Africa. And uziva kuti vanhu vakawanda muri kunyanya kumhanya zvakanyanya maburnouts ari kumhanya wakomana tamboneta nekumbozi unochipesana navo nini I met them vakatondibvunzawo kuti tione passport and I was like yes ndinayo asi ndiratidzei maofficials pano ndinoda kupa mupurisa weimmigration ndimuratidze even kana inini ndikasangana nemusapsa ndimuratidze passport zvacho zvekumhanya because azivi kuti chidhindo chinowanika papi. Handei kune ma-immigration officers ndivaratidze ndo vanoziva kuti chidhindo chavo vakachisa papi. Handei kune munhu wehome affairs ndimuratidze ndiye anoziva kuti permit yacho yakaita sei, not just an ordinary individual kuti muri kungofambawo makangoita chigroup. So the best way chandoda kuencourage ai mukasangana nevanhu ivavo chinjai road zvinobatsira. Ndo kune chimwe chirungu chaiti anzi prevention is better than cure. Handiti asi apa mune makufanira kuavoida manje zviri nane pane kuda kuzotsvaga masolutions nekuti vamwe vanozobvarurwa mapassport at the end of the day hazvizofadze. But now some people are saying on this issue ari kuti yes cause kana kuDurban kwandanga ndiri mashops ese emakula ane vanhu vanogadha saka havangambofari mari vachiwana zvakaoma hazvo. Yes for you vanhu vese vanonhingina protection fee iriko yakapenga. Inini I pay it with a smile and good sleep. Ndo imwe iri kutaurwa nemumwe munhu kuti aiwa tinongoibhadhara zvakadaro magamba ari kufira nyika dai atoita hake shona content achidya vanasisi vedu ndo rimwe akutaurawo zvimwe zvinhu vanhu vanongofunga vazina basa risakomana makufunga zvemabhurugwa muri kuita sei vakomana. Ndaona mumwe ari
pabhodha baba achibuda nemasasko ake akatedzana, anga atogadzira chipari chake pajoza panapa, akati masasko akati hatingambosari, chibaba chakayepa, chibaba chinopedza. Saka vaenda vakunopedzerana zvavo vari kuZimbabwe. Is happening, zvinhu zvekuti zvinenge zvingoripo ichingoitika, unoza kune chingoitika zvese zvese. Only Zimbabwe knows this. As a citizen of SA, we don't know anything about this. That's true. Kana uri citizen SA unengosina need yema protection fee, but you should also know kuti vari kofuta unoibhadhira protection fee. For example, uri kubva kuLimpopo ubva wasvika wakuda kupinda muDurban, uda kuita kana chibusiness kana muJoburg City chamo, uri munyika mako, you are a citizen, but for you to operate, to be able to operate freely, unosvika uchiadopta situation iri munzvimbo imomo. Saka hazvina kuti because uri foreigner uri muuyiwo munzvimbo, especially usina kukurira imomo, anenge atori ma1 iwayo. When the wind changes direction, chickens anus becomes visible. Chakaipa ichi chiri kutaurwa neuyu kuti aiwaka ndichadi kunyanya tichikomenda vatoinzwa mega. The failing and dry leaves should serve as a reminder to the green leaves that they will one day fall too. Mashoko mamwe ari kutaurwa nemumwe munhu. The cat which dreams of becoming a lion must stop to have that appetite of rats. Ndo imwe iri kutaurwa nemunhu. I like the way inozonge yakutaurwa nemaZimbabweans awana, and I'm not surprised. You don't know this also. Orania, please visit them. Orania kudiwa vanhu vatema uko ameno kuti vanonge vachiti chero garden boy autombochiite kuko vari kugadzira kaekonomi kavo vega. Kama akati handisi kumira ripere gore, ana chimwene nepadivi vakati hatina mhosva inorova, rimwewo shoko riri kubvawo zvekunzana ana chimwene vanoningina vanobata mushonga. Not all of them man. Zvafanira ngodziwa kuti maZimbabweans vanoroya hazvishande zvezvo. Because even if you go kuchipinge kwacho unotosvika kuna vanhu varitochema kuroyewawo ikoko, but mimi munongopendwa nesame brush. Mazimba vanoroya vanobata zvimwe zvacho here. Aiwa, vanenge statement kawo kaya kavanoti vertically or horizontally, muchaita senhasi ndezvepi? Vakaipa ivo shamwari. Havasati vatanga timu remuchovha yeruzhinji richatodzura vavo futi, cause ndo vamwe vasiri kufara nekudzingwa kwevanhu vekunze. Yes, chinoitika nje zvingada kuti tikutsanangurire, but just in case kuna vanhu vasingagara muSouth Africa muzvinzwisise. Matax anonzi matax, kuno tax quantum inenge ichitakura vanhu ndo yatinoti tax wo kuti dzimwe nzvimbo vanenge kutaurawo zveimwe tax wo vanoningina. Of course aya matax tumacab tudiki turiko futi, but kuno yatinoti tax kazhinji kacho iquantum. kuZimbabwe ndo inenge chiya munenge muchiti kombi, right? Timu rere ya makombi avo kana mataxi acho anodrivwa nema foreigners kunyanya. Mozambicans, some Zimbabweans, but Zimbabweans they are very few, so department iroro anachimwene they are very few foot, but Mozambicans ndo vakazara ku department rema tax ile vanoto marowa zvekutodaro 24/7 vanoswerera vachita se vachirowa makwandam iwaya. So those guys avasi vanhu vaya vekuti vangazongosiya zvinhu zvichingoitika kuti iwo wakudzingira munhu ane makombi 100, iwo ngobudikira uri mfana chemuraini zvako utanga kuti ngava hambe iwo zvako womudzingira vashandi vake kana kuti 70 vese vanenge vachikesha mari, oluza mari yese yodhere kutanga wiki rese utonoda kuna business the whole month achibhadhira mafees, mamwe anenge achidiwa makwanda motonzi apaka kushaya madriver, wofunga kuti vanokusiya vakadaro. Azvishande zvichidaro unotoona kuti wega uri kutotangana nezvimwe zvinhu zviripo. So ndo maraniro anoita zvinhu kuno ndozati kumwe munhu anoti chakadai zvine basa because you think kuti you know zvakawanda vanhu ndokuziva. Svika paground ujaire masystems acho upinde uchazoona kuti even chero kada kunouya ufunga kuti unoisa unoziva unenge utoriwo shiri. So ladies and gentlemen, ndangoti ndikopfura nepanapa ndichizivisana nemi tichionesana maupdates ari panapa kuti kuno mwadzimwa afa. I feel sorry for vanhu vaaffectika, but kune vari kufaro tongoti ameno ndikoko ndo nyaya yacho yatangoti tingokubatira ndingopfura nepanapa because zvakakosha kauya kuzojambira update manje nozonzi ko wasiya enjoyment yedu baba zvinodzingisa basa, handisinodzingwa basa, muzadzinge basa ndauya in time nhasi. Thank you so much, have a good day.